Ngamira kwamba lipendela mambo mdasa. Ngamira kwamba lipendela mambo mdasa. Yesu chukua. Yesu ndio chukua. Ndio chapa pale moto. Ndio chapa pale moto. Ndio pale moto. Mara pasio. Mara Solo chama. Solo chama. Pamusore chamani. Nyaya yangu yakanangana nekufa kwamai Zviti Mahoza nezvipfeko zvake. Ndakanga ndichitungamira dare reprojekti. Ndakafunga kuti ndiite dare reprojekti rekuaka hall. Ndichibva ndafunga kuti ndinofanirwa kuti ndiite kwaya inoimba kusosa mari inobatsira chechi. Dzimbo dzacho ndini ndaidzifunga ndichinyora ndichipractiza ndega. Apo ndichibva ndaona kuti ndakufamba zvakanaka. Vanhu ndinoona kuti vanoimba wacho. Ndichibva ndati ndinotora vanoimba wacho kubva kumeni kwaya yemuchechi. Ndichibva ndasarudza vanhu vanokwana kuita tera. Ndichibva ndakumbira kuti ndionane nevanhu veofinasina wachibva wauya tichibva tagara pasi ndichiwatsanangura tiri kuda kuti tiite purojekti kuimba dzimbo ndinonga ndiri kufoma inini. Ichi song inonga ichibva buda mubhaibheri. Wakaridza mhunu kuti watiitira zvakanaka waritera. Takataka kupractice every Wednesday taipractice. Apo neapo. Mukwaya umwe wemasingers anga ari beauty Magombe riri as a group. Now taimba saka ndakaona kuti ininiwo tiri karamba tichiimba uchindopfeka mabhareti nedzimwe mbatya dzenyu dzamunoimba idzi hazvinyatsi kusumudza mwoyo wakuti purojekti kufamba mishiji. Ndakaita dambudziko rekutsvaka zvipfeko ndakatsvaka. Musabate break. Hello. Taurai. Right. Ndakatanga kutsvaka zvipfeko ndichibva ndapuwa zvipfeko zvemasikipa dzakanyorwa kuti kuimba kuparidza. Saka kwaya inonzi kuimba kuparidza papurojekti yayo. Ndichibva ndazvitsvaka masikipa ziwo obva ndadistributa kune waimbi. The second group remasikipa rakauya rine kara yakasiyana kunyorwa mawedzi kumusana nepafurani. Anga iri bhuru. Ndichibva ndapabva ndikati tadhoneterwa futi more chipas tambirei wachitambira. Saka muimbi umwe naumwe wanga aine epera ekupfeka. Apo neapo ndikati taakufamba zviri zvemanyusongo zvemapepa. Ndaiti ndikadagadzira ndosveta ndazoguma ndaanetuma hembe ndakadhindisa tuma hembe masongs acho ese arimo. Taurai nyaya yechi Nyaya y'imba. Nyaya bacho no. All right. Okay.
maivhiti mahozo wakafa tikashanda basi mukama hwedu tikafumana chimangwana mbasha tikagura tikaparadzana apo neapo wopa mahozo wakazunza mbasha kumusha kwangu inini ndakanga ndisipo dzakapuwa hanzvadzi yangu ndauya yavandu vasokore kuti uniform yekuparisa yauya sekune health yangu haisikuaa ndakangoti anoisoke kwabva ndazopinda munyora wasikana ndobva ndaona mbasha dziri ndichibvenderera mbasha ndakachiita mu2 groups. Gurupu rembasha dzekuimba kuparidza pachichiita dzimwe mbasha dzakasara dzisiri mukuimba kuparidza ndodii dhuru chifunga ndikaita sei pambasha izvi ndichinatsa kuona kuti material iyi kukura kunonetsa munhu patiri ndaiona ndipo ndakaiona mukuimba ukotani kwakufunga bheki ndikati ndikabatsirwa sei kwobva ndachafone kuna maidheni taewa ndikati maidheni mbasha dzakaunda kuno kuuniform ayuzo asi kuimba kuparidzani asi kuona kwandiri pane masikesi asipo asiri ekuimba kuparidzana andigoni kuti nditoreba ndikukumbira kuti uye wamukundana uye undibatsire kuti uone kuti uite verified na zvakamira sekuti undo wakaziya nyaya dzanhama mamadresi yaneda zvezvo aendemboluwakadasi ndozoteedza futi wapapine nyaya yangu yazama nyaya ndakataurira samusha farai ndendakataurira saka hapana chaitechi wobva ndachafanfuninga farai ndine nyaya yakadekadere inini ndabuye kune macheka ndikaziuye kotura mashika kubva daini drive wakandidrive kusvika mumusha ndikuda ndikaona kuti samahauza panapa zvezano ndikukadza waenda kuponya zidina asi wasiya soko rekuti kana baba mukuru auya panapa unozoya uchinditaura kuzidina ndikadakeaudai kwabvaadaitaudai achibva auya chiripo ipocho maidheni vachibva kusvika kuchigara tochiga muzara tiri panze pamasefi togara panze pamasefi ndoti ndauya nyaya yangu ndochitaura ndobudisa mbasha dzichipaona mbasha dzinge dzekuimba kuparidza izvi handisi kuziva kuti ngedzana asi vhizhini yangu mukusenza kutaita tichiba kana iyi ndakaiona ichipfekwa dani namai akabuda pasina kuenda iye achibva abuda pachena akati handina ngisondino kuti yakambira sei ndikati aiwa nyatsa kunatsa ndiri kukutaura zviro zvechokwadi ndozvakadai ndikanzi wakunangisaniri pane pamwe pasi zvikazi nyamba pakakuonese ndanga iri kupfekwa i ikati aiwa zvishama usadaro panofa munhu mbasha dzinonga dziine ndogezwa togura kuona ndichibva ndaona kuti takaramba tiri kutaudzana hanzvadzi yacho ichibva yaita ego kuti asi ainimba mai ndaimbomona aine kaya yakadai wachibva watanga kukakauzana wari tu hanzvadzi komane hanzvadzi indocho mweya wauda usumuka panapa waumuya wedoamunisuzojana zvikazano ndikatoona zvakanaka zvikazano inini vangu nyaya ndakatoba ndafutopfudza kutanga wakapfudza kuenda ku ndakatoba kutaudzana kutanga ndakabva ndakafa
ndokutanga so kunenge ndakabva ndapfudza nyanga kwasekuru Magombe straight ndichibva ndapfudza kuna sabhuku ndichibva ndapfudza kuna sabhuku Chivambiri wakadaro ngende wamukuru wakakasika kuti ungaenda kosuma uko zviro zvacho wakakambodzona maviri akaita basha handiti kutotaka kuzoona ndaanokupana wakakasika kuti ngazanyini yakatopedza nazvo kuda kuitisana ayabva wanaona nyaya koyako asi pane nyaya pakashita kuzwa garai pasi garai pasi right because chatudara hatizozopedzera ruko tozvototaura zviri straight toda chinhu chakaitika chaicho not zvokuti zvakafuda inini wazozotaura pamba wati hembe dzakatouya kumba kwavo handisi pane akaudza hembe kumba kwavo want to know kuti makaenda hembe kumba kwavo ndiani ndinoda tizive kuti itsika here yechechi yekuti kana munhu wechechi afa unodzosesa uniform dzake unodzosera kune munhu akatenga itsika yechechi here want to know all those things saka ndichekutanga ndoziva kuti akaendesa hembe kwamauyo ndiani Vamuzore changamwe. yes Ndeti kwafara imahosa. Toda kuti nditi kuna baba, kuti baba. Toda kuti vatitaurire kuti chekutangisisa. Kundira mbonzo. Ndinabonzana nemudara. Iwe kundira mbonzo ikupa kuna changa. Ina handina kuenda nehembe. Kuda kutoziva. kuti hembe dzizosvike kwamauyo dzakasvika nani Zvandingakwanisa kutaura. Ngatotangira kumashure bhuza. Hakuna akaenda kumba. chingopindura panhu vatinoda Handizivi akaenda nehembe. hembe dzakaenda nani Handizivi. kwamauyo Handizivi. ndopane nyaya yese because mukati hamuzivika kuti hembe dzekwamahosa dzaenda sei kwamauyo then someone is lying musati ngone Hembe vakatora paigoyiwa hembe dzamai vangu. Ndipo pavakatora hembe. Vakaenda nadzo. Tete Jeni nababa mukuru. Ndipo pavakatora hembe pamberi pevanhu vese vakati hembe dzinodzida ndedzimwe. Vakatora vakaenda nadzo kumba kwavo. Aiwa ini ndinodozva kuti kumba kwavo vakuti kumba kwavo hatina. Usatipedzere nguva nekudai. Hapana munhu asikafungi muno. Ndizvo. Ukabanga mubvunzo ka? Vanhu vese vane nyaya dzinotongwa pano. Hauzivi iye zvakuzwa kuti ndo vakatora. What are we saying? saka kana vatora because already patone zvinhu Vane two two. patone zvinhu two zvitori conflicting handiti ava bambo avati apa Wasvika inini ndanitoriwo kumba ndakazombozwa kuti pane hembe dzauya but iwewe urikutaura kuti ndiye akatotora hembe aigoyiwa hembe Ivo vakatora hembe pamba pamahozi vachienda nadzo kumba kwavo. akatora So ndiani nani Akatora ndeni. ndipo pamukuru natete Jeni. jeni yacho ngasii Ndio vakasungwa Jeni ngasii Iwe gara basi. taurai taurai akatora hembe kwamahosa ndiani Pamusoro changu yes ndakanga ndiripo paigoyiwa hembe dzamaifarai dziri kugoyiwa hembe pakabuda uniform dzekwashi izodo nehembe dzamaifarai nemauniform dzekuchechi vanhu vari kundogowa zvakangotaurika kuti hembe dzekuchechi ngadziswe pasaidi mauniform anokwana vanodini vanotora hembe dzakatorwa dzikaiswa mupepabhegi asi ndichanyatsorira naiziva kuti wakanditambidza pepabhegi ndiani dzekuimba kuparidza ini handina kuvhura ini bva ndatakura pepabhegi okuenda naro kumba kwete kuti uyu wakanonga hembe kana kuti ini ndakanonga hembe ndikanonga hembe ndatotete kwamauza ndotambidzwa pepabhegi wosvika kumba mukoma wako wabva ndandosvika ndasvika ndikati maini pepabhegi vazi ndidzo hembe dzekuimba kuparidza bva ndasiti musikana akatotora kwabva atorongedza kumba poende yekutotanga ndekuti bambo haamungatinyaya Anotagura. kana asina kutakura hembe kana asina kuronga hembe haamungatinyaya ngatiwirirane Tikufamba nenyaya. uyu kana asina kutora hembe uyu akutaura kuti akatopiwawo hembe asi wagoiya kumba kweuyu so it means uyu pakagoyiwa hembe angasi
Asi akatora ere. Aiwa. Chaupa mkambi. Izwai. Duda wangu kwa mahosa. I do not know what news asiwe kwa mahosa. Asiwe kwa magombe. Asiwe kwa maoyo. Ansuda. Duda wangu ngatolewa. Magombe ndo kwa baba mahosa. Mahosa ndo kwa karoro. Maoyo ndo kwa kaenda yeye. Ndo anaduda chini. Unless kana pale mfundisi wechechi. Kana tumwa nechechi. Wanchazobvunza kuti mutemo wechechi unoti chii kana mutenda chingafa. Mutemo wechechi unoti here kana mutenda afa, uniform inodzoka kuchechi. Kana nyangwanga ari yokwaya kana ari yochii. Unodzoka kodi. Andira kubvunza, mutemo wechechi unoti chii kana mutenda chingafa. Mamuna matiri muriyo che. Amapikanda manamwe wana. Munozuka kwa maiko. Taurai. Kana iri uniform yemethodist inotopiwa umwe munhu anepfeka. Anokwana. Anokwana. Uniform dzendinoziva dzemain choir dzinedzokera kuchechi. But if uniform yange ine kuimba kuparidza, asi makaenda kopinda dzimwe uniform dzekumain choir. Saka zvorewo kuti wakarongedza wakandoona kala kufanana kwabva wandisa mpira big ndakatambira nombozvivhura. Then it's clear now. Andinombozvivhura. All right, what? The issue yedu yatinayo is not about hembe dzekuimba kuparidza. Issue yedu dzimwe hembe dzakazopinda dzisiri dzekuimba kuparidza. Dzaiva nogoyi vasi dzakazopesa dzambe padenge. Dzakaiswa mpira big. Mune hembe dzekuimba kuparidza. By mistake or deliberate? No, those are all right. I go hembe kwa mahoza ndiani. Ndiani? Uyakarusimudza mu Sumuka. Ini madonna baba, inokuda chokwadi. Munchikotora chokwadi. Anditenderere ba. Zvawasikamuziva kuti hauzivi. Ashumba anditenderere ungaite. Pamusoro vanhu vanarambe kuti hatina kuuya kukanisa vanhu. Tava kuti create chine chii. Kuti hamunofana kuziva vana vauya vana vahoza. Chinhu chimwe chete. Ndikoma nemira. Ende ndino watofu tori kuwe baba. Because ndi mhuri yako. Dzese dziri tumbudza. Saka sanofana chinhu chokanisa mhuri dzako. Saka ngataura chokwadi chakashata ndochigadzirisa. Chakanaka tose chakadini. Ndoka mukona kubvunza zvese kuti mutemo wechechi unoti chii kana mutenda chingadi afa. Kana mutemo wechechi uchiti kana iri mutemo wechechi inozoka kuti chechi fine. Asi kana uri kutaura kana kufunga kwemunhu wani kusiri kwechechi then it becomes a problem. Ndoda munhu anotaura on behalf of the church. Kana kuti vanhu vakafira muchechi wakawanda hatiye munhu atanga kufira muchechi aenda kukwaya. Tipe reference yekuti akambofa kukwaya hembe dzakatorwa here dzakadzoka here muchechi. Umwe akambofa kukwaya ndiani? Umwe akamba haingamboiti kukwaya here 25 years. hapana Onekwaya wakidiga. Chinoitika chatinoziva ndechekuti kana mufi achinge afa, nhumbi dzake dzemwana iye kana dzababa dzinopiwa kumwana komana, kana ari mukadzi dzinopiwa kumwana musikana hembe dzamai wake dzekupfeka dzekuchechi. Ndozvatinoziva. Zopinda inonzi followers of Jesus Christ. Toda mutemo wakanyorwa pasi nechurch UMC. Mutemo weUMC ndekuti kana munhu ari kukwaya akafa uniform anodzosa kuchechi. Chechi yozoita zvinoita neuniform hatizvizivi. Kana kuti dzinopiwa kumhuri dzogoyiwa ndozvakuda chete. Right, titaure. Ku United Methodist kune tiri mukwaya kune uniform dzaiita zvekudhonetwa kubva kunze
dzounzwa muchechi, hadzina munhu uri paarea. Kana wakubuda mukwaya unosarenda mauniforms iwayo. Kouya maindividuals aiti ndiri kufara ngekuimba kuri kuita kwaya, wobva atipa uniform kana kupiwa iri mari totenge machira tosonesa mauniforms. Ndingati ndiri mukwaya takatanga kupiwa uniform yepachikumbu, haina kudzoswa, wakabuda muchechi, ipo pakaita wakabuda muchechi. Saka vanhu vaifunga kuti zvaabuda haendi neuniform yekwaya ngokuti toda kureplace kubuda kwadini kwaita, but wakacontributa uniform idzodzo wakati no, kana yakapimwa munhu chibva imwa pachi vanhu vakabuda ivo wakaenda nemauniforms iwayo. Toya yechipiri takapiwa kwamaondo tikayasonesa mauniforms iwayo, jira racho rakaoshata, ranga riri kuvhomoka, saka anga sikachaiti kuimba pakwaya. Saka vanhu vakatanga kushandisa kutoshandisawo mauniforms iwayo. Kouya iyi yechitatu watanga kuita kufaipa kwendimai mahosi. Patakapiwa hatina bapo takanyorerana kuti kana zvaita dambudziko kuti munhu wabuda kana kuti munhu wafa uniform inoitwa sei, hatina. Saka musi wabhoiwa nhumbi isusu tanga tisisipo, hatina kuzozivawo kuti uniform yekuimba kuparidza yakarongwa sei. Tazoizwa yaanyaya yaakufamba kuti zvaita nyaya mahoza namaoyo yekudzoswa kweuniform. Uniform dzacho dzadzoswa wachibva wati dai yanga iri yekuimba kuparidza yega, iyi hembe dzakabva mumari dzedu. Saka mwaita dzimwe hembe dzisi dzekwamaoyo. Ndofunga ndo pane kwiri yawo, asi chotinazwa ndechoti kana iyi yakadonetwa kuchechi neorganization munodzosa. Mutemo uti kana dona akati munhu afa kana maita sei ndiri kuda uniform dzangu, uniform dzinoenda kuna dona. Kana akati continue kupfeka dzenyu, continue kupfeka. So in other words what you are saying is kuti dona ndiye ane final say neuniform yanenge adoneta kuti muchaita sei nawo, asi chechi haina mutemo wekuti kana chinhu chadonetwa kuchechi chinobatwa sei. Chechi ine mutemo wekuti kana wari iwo wasosa mauniforms munodzosa kuchechi. Ndozvandinotika uyo ndo mutemo wechechi. Yes. Which means kuti the same law wechechi can also apply to my individuals. Kuti munhu wanotoka ndadonetawo yangu, kana munhu afa ngaidzoke. Zvakangofanana kuti chechi yadiniwo kuti yatora. Apa ndosandoti apa muridzi weproject ane voice kuti anoda here kana kuti haana. Idecision yake. Saka uya koti kune menyera kurutaura kuti muridzi weuniform akati uniform yangu inini yekuimba kuparidza ngaidini, ngaidzoke. Asi chaenda kuonesa padzoswa uniform yekuimba muparidzi, mavha maoneka musemu bhegi iroro muine uniform isiri yekuimba kuparidza. Ndo pane nyaya. Saka nyaya yedu yakuchitangira papi ipo papo kuti indi event senge zvakaitika ipapo kuti hembe dzawanikwa kuti hembe dzakaenda kuti dzisingafanira kunga dzichienda, taakuitei nehembe idzodzo dzisingafanira kunga dzakaenda kwadzakaenda. Ndo pane nyaya. Makadzitarisa here hembe idzi muiona ndedzamai wenyu here kuti hadzisi? Makambodzitarisa here wana mahosa ini makambodzitarisa here wakauya nazo mukazitarisa tikaona sketi 1 takanesa kuziva tese inazvadzi yangu mukandiya mai tikati ndiya mai chindipai reason why. Then vapedza tiri pakati ipapo vakapinda phone call yakafoniwa natiti jini wakati kunongo kwafoniwa natamani ati dzoka nehembe zvedzo kumba bozi hembe idzodzo ndedzemain kwaya dzakasosunwa paina mai mufute ndikana ndisingakanganisi maybe zvinenge zvine tennis mushuna mufute wakabva pamulinga kare saka dzokaina dzokuno vapedza kudaro baba wangu tora nebhegi ravo vaita wasumuka vaenda watira instruction yekunzi dzokaina dzovasati vatauramba zvondoda kusiya hembe vandoda kudii wangoenda mupakarana nhasi
Right. So chizwa inyaya imimi hembe makaona ndedza mai wenyu hadzifaniri kunga dziri kwadziri, dzaenda kwadziri nemistake. Chakakutadzisai kuti hembe idzodzo muti ngadziuye kumba kwenyu asi dzirambe dzichigara kwadziri kwadzaenda nemistake. Chii? Hapana anoziva kuti dzakaenda nemistake. Ndosaka ndikubvunza. Pandabvunza ndati akagowa hembe ndiani? Ndiye akagowa. Jeni ndiye akagowa hembe. Mira, totende pane nyaya. Jeni ndiye akagowa hembe. Asi handisi. Akapa Jeni hembe ndiani? Paper bag. Ndimaichwanga. Saka Jeni paper bag akapiwa naye. Ndopane nyaya ipapo. Kana asiri akagowa hembe, asi wane paper bag rehembe. Hembe dzakabva kupi? Ndopane nyaya ipapo. Zvakatika ngezvekuti ini mbuya wangu mukunda Magombe. Saka ndakamira pachinzvimbo chambuya wangu gowa hembe dzambuya Mahosa ndimbuya wangu. Ndandina Madiru ndiye ndaitambidzana naye. Tichigowa hembe takagowa mune zvakanaka. Tete Jeni naSamaoni takasimudza hembe dzimwe dzaizinge dzekukwaya ini handipindi Methodist. Zvikanzi idzi ihembe dzekukwaya unzai kuno. Pova pasumuka uniform dzeruwadzano. Zvikadzidzuva imwe takatwa ndiCharity uniform nebag nejuice. Imwe yacho zvikazunza ikuno ikatamwa nditete Jeni handimwedzere handipunguri. Izvo zvakaita wakadzikumbira wega. Pave neimwe yacho yakatonga brown inga imwe dzakatonga yellow handichanatsoziva makala zacho asi wakakumbira wega. Izvezvo. Pane chimwe chamatotaura chiri clear. Pakati penyu pandabvunza kuti hembe dzakabva kupi. Pane ambodaidzira kuti Jeni akatora ega hembe nabamukuru wakatora hembe wakatonga wega hembe. Ngatiira that is wrong. Kana muri zvamutora ndochokwadi. So it means the statement yamataura pana pekutanga is wrong. Ngatiira nezvo. The statement yamataura yekutanga yekuti Jeni nabamukuru wakatonga wega hembe is wrong. Ndataura ndakamira pekuti vakadedzera pamberi pevanhu kuti idzo hembe idzodzo sai bhozi dzakange dzakupiwa. Inzwa izvo. Ndo mapindiro akananga. Kutora ega munhu nekurikwesta nekupihwa zvakasiyana. Ukadzimana wati munhu akatora ega ini munhu akasuka pakagara ovaisa big over yatosiyana because uyu munhu haana kunhonga asi akati iyo hembe yomasumudzai ndeyechechi unzai kuno imwe ndobva maita sei ndobva yasunga futi imwe ndobva ati iyo futi iyo ndeyechechi ngaiuyo ndobva vasumuka futi mairuwadzano mukati iyo ndeyechechi asi haiuyi kuno ipai munhu wechechi ikabva yatowana ndiCharity. Tite saka ndiri right. Saka dambudziko rape kuti pamainzi iyo ngaiuye kuno ndeyechechi ndeyekwaya and ndo pakaenda kodaidzirwa dzimwe dzisiri dzekwaya iyi asi dzingori dzekwaya futi. Mukonda panizona pabuda nyaya yekuti mai Mufute panguva yaMufute ndo pakasonwa uniform iyi iri yekwaya. Handizivi kana nduzwa vakapana kuti nguva yamai Mufute ndipo pakasonwa uniform iyoyi iri kutaudza iri uniform yechii futi. Asi dambudziko redu handipo. Dambudziko redu rapekuti uniform yakapfekwa yakasonwa nguva yamai Mufute yakazopinda paper bag kuimba kuparidza. Ndopane nyaya ipa. Ndopane nyaya chiri. Saka nyaya yedu iri panapa ndeyekuti chiri panapa pakudawo pakudawo wakuru wanopa decision
Yes, iwewe ni mai wako. Asi mai wako ane hanzvadzi dzake. Ndaikumbira kuti hanzvadzi dzamai wako dziuya. Sekuru, imimi muri sekuru. Ndizvo. Hembe dzakutaura nezvadzo ndezvehanzvadzi dzake yenyu. Handiti. Saka munyaya yakadai ane sei yakatonyanya ndini kudarika chii muzukuru. Nekuti chinhu chirapa inyaya yekuti hembe dzidzoke kumba kwadzo. Ndoinyaya iripoka kuti hembe dzakamisplacedwa dzidzoke kupi kumba kwadzo. Asi nyaya hapo ndeyekuti ndaakona pane element yemistrust yekuti hembe idzi padzakambogarawo chii zvazvichiitwa ikokoka tisati taita sei tazitambira. Saka pane zvinhu zviri zvamunokwanisa kuita: kutora hembe dzamai without conditions attached. 1. 2. Kuti hembe idzi handiti kana paine wanobatsira kuti waone kuti chii chakaitwa pahembe kana kuti chii hembe dzakachena here kana dzakaita sei modi dziende kuwavhetwa kusati matora hembe. Then nyaya iyo vaitoita sei dombo bvenzangu vanhu mubhegi mumuchine hembe dzeproject dzirimoyo dzinotsvake imo apa waitira kuti ichi dzifambe dziri pamoto ipasewo sekuya kwayakaita. ndinochakawakadzibatwa kuchiona Because pacho vanhu tiri vanhu hembe idzi dzafamba dzatodai izvozvizvi dzei dzakutorema kudzibata. Handiti because chine chakutanga kutaura nevanhu ndechekuti kuti uyazofunga kuti hembe kadzokomba kwadzo pane zvaakusangana nazvo muhope kana usiku hasi kurarama atikapokona ndosaka amudzosa because haasi kurara. Right, munokona ndo pandikutaura kuti time yamutaura 8 months kuti muipawe nejustification yekuti mukwanise kutora hembe. That's the only way to go. Kuti taisei bhegi rirapo izvi moenda pamunoenda hembe dzodini dzovhenekwa dzooneka kuti chii zvakamira sei. Then from there you can be able to decide kuti hembe dzedu kana dzakachena you check hembe bhegi kana dzikupiwa mumwe dzikupiwa kana musingadi kana muri donate kusocial welfare you donate whatever because the onus is on you yekuti munozoita sei nehembe idzo. Because right now kuti nditi uyu gara nechi nehembe idzodzo dzakurema kuti nditi iwewe tambira dzakurema saka dzakuda kuti chii dzakuda kuti vanhu mubatsirane for the sake of your relationship. Dzakuda kuti muite chinhu chinowirirana muona kuti munoita sei then zvamawirirana ndo zvamunoita sei zvamunoemba wirirana. There are 2 things here. Hembe dzaenda kudzagarisa 1. 2 uku dzagarisa aruko achakwanisi kuzitambira because pamwe dzaita sei dzafuruka. Amen. Saka ndosaka zvakuda chii imimi sekuru kuti muchibatsire chii muzukuru kuti muzukuru what's the way forward toita sei. Ngekuti nyange yawariwe ndizipa kwavari kuti wakafanana hini kunyanyomuzvonozi wakatora himbe iya ndosaka ndati akazotoshambidzika vakuya kuti kune himbe dzakaenda kwamawayo dzakazi asi mamuikati handigoni kutambira hembe dzekuti ino hembe dzakatovuka dzikapedza nazvo. Saka izvi zvabhedi saka dziri pamaoyo namahosi kuti vaone kuti
tofamba sei tiende kwana Right. Maoza. Uruzwa kuti wasekuru. Sekuru ari kuti handikwanisi kupa decision. Because pamwe mangwana unozopisa ine kuti sekuru ndiri makasi. Saka chiripo chekuti iwewe ndiwe unofanira kuchigara pasi namauyo tipei direction yekuti murufunga kuti tiite sei. Ndozvitaura sekuru. Isingakanganisiri patakakogorwa kwehembe takabvunza isusu kuti pamberi pevanhu pana nechikweretwa here namai wangu kuti tizosare tichibhadhara, pana anokweretwawo here namai wangu tikapedza kureva kuti isusu takapedza tikange tapedza basa. Ndosaka takaenda kuna sekuru kuti ivo vakasungwa vakadai sekuru kune vanhu vari kuti zvakadai vakadai bhozi isu hatigouenda panofa mai handifungi kuti wokomauzekugoenda handigouenda. Chimwe chikumbiro handizozoti bhegi iri ndera mai vangu rero tatokapiwa bhegi iri ndera mai vangu wagoiwa nebhegi kupapa goiwa hembe kwapiwa nebhegi kurongedzeka kuhembe iwo isusu nyaya iyi hatina kuitanga tega, tina baba. Saka tendai Mahoza, tina baba. Kuitika kwese kwenyaya iyi taiudza baba. Saka baba pavakauya vakadzokera havagari kunogara kuUK. Saka takavatorera nyaya iyi. Baba mukuru vakauya vakationana navo ndo vakazoita kuti vaende kwaMagombe. Vaenda kwaMagombe isusu baba vakatitaura kuti hembe zvazve kwaMagombe, kwaMahoza hembe no, ndo mataurirwo atakaitwa nababa. Saka from here isusu hatikwanisi kudzitambira kana kuita imwe decision tiri tega, because tingoriwana still. Zviripo ndezvekuti isusu baba ndo vatitataurirawo zvamatitaurira tovadzosera kuti ndo kwataenda taudzwa zvekuti nekuti tonzwa kuti ivo vanoti asi ivo chaivo pachezvavo vakati hembe dzadze kwaMagombe. Sekuru ndo ane chekuita nehembe. Isusu mai Mahoza asi mwana wedu, mwana wekwaMagombe. Chero hembe ndofunga mutemo hembe dzichigoiwa dzinogoiwa newaridzi wemunhu dzopiwa kunzi ningi tichitambidzwa handiti. Saka kana pasisina dzichada kutangisawo goiwa hadzichagoverwi isusu kana kuti dzinodawo kugohwa nesu futi ba ameno. Kana mutemo uchibvuma kuti hembe dzinogoiwa kairi kana munhu apa hatizivi, asi hataimboitora isusu, hataitora yaende kwaMagombe nekuti waridzi wemunhu. Zvinorwadza sei uchifonerwa nababa mukuru wako vachikutaurira kuti iwewe wanga usingafanira kudza baba kunyaya, wanga usingafanira kudza Magombe nyaya, iwewe waifanira kunge wakatambira hembe idzodzo uri wega, wakagezesa kana motikari yako iwe. Zvinorwadza sei kudziwa dambudziko rehembe iyi nderei? Ndoratidza kuziva kuti havasi kuvata here, dambudziko rehembe iyi nderei? Vakada kugona nebechitwu kubva musa 14 February maingosisa dambudziko rehembe iri nderei ravaita kuti wakwira up and down nebhegi yakatininakuaapa bhegi ranetsa naibvunza maideas kunyomwa kumadzisa bhuku chaivo eve vaitarika vachiuya kuno kwachisiya sabhuku avo chaivo chimusei inana kuti anouripota handizvozvinondinetsa maimbo hazondipfukira hazoita sei ndikurara kupedzinowe. Asi iwo ndo wakadenha nyaya iyoyo kuti wazi uivukotere serious issue kupera kwaJuly patichitambira witi pamudenga ndo pakatangira nyaya kuna mimi, ndo pakatangira nyaya zvenza vatoro bhegi rakazodai rakadai kutenderera kwese. Wakatangira nyaya vari mumotikari mavo iyo sitore mugona samera mumagona vari mumotikari pamudenga ndo pakadedza uyo vakati shama tine serious issue kune hembe dzamaiko dziri kumbako ndo dzacho dzadaida kuziva kuti iwo ukaenda ikoko sei wazoudza iwewe zvinonzi pari aita mwana mudiku, asi wakaenda kune hanzvadzi yangu imumashure mangu, ini ndiripo mambo vacho baba vangu haapo, asi ini ndiri panzvimbo sokuti anokwanisa kundiudza ndozosvitsa kunosvika uko wakuru
Makuntaura kwanza wasingafana ukuzola, wasingafana ukuzola. Inini ndochitembera hembe dzamai vangu dzagara gore dziri kunze manje inini. Dambudziko racho nderei? Mauya zvakanaka nekuti mataura kuti dzinoda kuti dzivhenekewe. Ndoti dambudziko chiita nesa nehembe idzi. Ndakataura murume kuti tete wakandifonera kubva kulobva kumba. Zvanzi iwe unopinda pakaipa hembe dzechikadzi. Asi wakati tete kubva pane bhegi avanosvika kumba wasati wasvika kumba akasvika ndibaba. Asi pafoni wakandipopotera kuti kwanzi iwe uda kuzviita baba iwo. Ndandati iwe hembe dzedzo kudii saka ibuda mukati mehembe idzi. Vatanyarara. Saka problem yebhegi yehembe idzi ndeyei? Ndiyo yamunofanira kuti vatitaura kuti dambudziko racho nderei? After gore muda kudzosa hembe. Tete ndakataura kuti dzine dambudziko kana dzisina dambudziko. Tete unopfeka wati muroro akaita se yuwi wataura. Saka kureva kuti dzine problems. Kureva kuti dzine problem. Kuzi tete hawasi kuwanza kupfeka pahembe dzemuroro dzaigoyo. Hapana munhu akatambudzwa hembe ndikwazi ndipe iyo kuti hembe dzaingogoyiwa pajekerere pamberi pevanhu vese. Kwete uri waziye ndakapiwa hembe kupiwa ndiani. Ina ndigoyo hembe dzamai vangu. Panofa mai vangu ndakagara kumateja ndakagara kuseri kwasi. Kwanza bhuku zvigoyo paina sabhuku varipo. Nevanhu vese. Nazo untori wazi ndakakupa hembe inini manje. Usadaro. Tinoziya peukama. All right. I think what you need to do. Mimi ya begi. Hembe dzamakatora imi mwana mawe. Dzekuimba kuparidza. Mamuru intenda kuti asina. Policy yedu ilipo. Dzomakatora kuti dzinofana kudzoka. Kana dzadzoka munodzidii dzopfekwa nani? Inini ndakabatika pamusoro zvangu ndakabatikana nehembe dzekuparidza ndokuti idzi dzinatisingagoni kuti nyaya yangu ndeyekuti idzo makatombotora dzacho dzekuimba kuparidza muruda kudii nadzo. takanga tisati tagara pasi kuno kuti tinozvidai asi chinangwa changa chiripo changa chekuti munhu kana asisipo ndati munhu haasisipo matora hembe dzacho mozodzidii? tinotsvaka pati yaimba handifungi kuti ndizvo kuti pane angada kupfeka hembe dzakapfeka nememazigoza kuti ndakuimba kuparidza unotenga yake. It's a policy which is wrong. The wrong policy. Kana nyangwe iri kumethodist wamataura methodist kuti you recall zvinenge zvakapfekwa neumwe munhu. Azviti. Munhu atorerwe hembe kana yekubasa. Hembe yemunhu ukaona uchinzi kana hembe yemunhu uchinzi kamusono chaikwaka kari dangerous. Kamusono chaikwaka kuti munhu watora kamusono kehembe yako kudai kari dangerous. What more munhu akatora hembe yacho yese yakadaro. What more akatora hembe yacho yakatodai kamusono chete akachinzi kari dangerous. Wewe sisi ukatozwa watora kamusono kehembe munhu totokutonga kachaizvo. Udaudi. Because nyaya inoda kuti ukaita chinhu unofanira kungarudzwa kuti zvadaita izvi reason yandazviitira ndeyakati. Because ini ndinofunga kuti zvakafanana newekusudi yekubasa. Mira wafa yozi wekisudu yatakamupa yeguringa igazoto basa. Takuipa nini kwa pinda? Tazoipa nini? Zvinoita. Digitale munhu nini? Because iyi yakasiyana neresignation guy. Haisi resignation guy. Dava uzi munhu warizaina ndipo unozowa rizaina woza akanora rizaina chama tisire kamota kepi makiye mota tipe makiye emba tipe chi tipe laptop because wadi warizaina. Zvino uyu munhu afa pabasa. Wafira pabasa ndo.
What are the benefits dzekufira mabasa? Kana iri a policy ye-Methodist, I think Methodist, you need to revisit that policy. Hembe yapfekwa nomwe munhu haipiwi umwe munhu. Munhu anotenga kana apinda mukwaya ngaatenge uniform yake inoenderana neuniform iripo kana kusonesa. Hazvitaudziwa. Izvi zvipfeko zvinotaudza. I know munokwanisa kunge muri kufungira nei chiripo chacho pasina chiripo. Asi kudii kufungirana ende munhu anobvumidzwa kuti sei kufungira. Asi kana munhu akumura, you need to prove him or her wrong. Ndizvo wachifungira handizvo kana kuti ndizvo. Ndosaka ndandoti the only solution in this case ndeyekuti chenesai hembe idzi. Madzichenesa kana mafunga kuti hamusina kuti mudzipfeke imini, donate. Because hembe idzi dzine dambudziko one. Kune mwana mahoza. Kune dambudziko chii? Pachiwani. Anokwanisa kudzoka futi. Beauty. Ari kuti ko hembe dzangu murira ndo hembe dzangu. Ko hembe dzangu dziri musango, muri kudzirambirei hembe dzangu dziri musango? Makundisema nekuti ndafa. Isangadza chiembo yechibhoyi yandikutora kuti inotouya kuti neimwe nzira. Saka kuti the only solution to this case, chenesa ichi, then mazichenesa muzomirira zvichauya pamberi. Because stanza yamuri kutora iyi yekuti hembe idzi ngatisadzoromba, uye anokwanisa kudzichengeta dzingorimo, anokudzichengeta. Asi rimwe gore wana wenyu achazozi kune hembe dzangu dziri kwamawoyo, apa dzinge dzisaonekwi kuti dziri baba. Ndosaka kuti mushi ukwanisa kugadzirisa nyaya iyi. Gadzirisa ichi. Kana munhu abatwa kuti pane zvakaitika pahembe, anobatwa akautongwa. Upiwa mutongo wake wekuti wakashanja nehembe dzemunhu. Zinoshana mimi. Ifa obulei yakatamba wa suru nenungu. Namwemo. Abayo ngakuti. Wayo iria. Ndokuti sadoboyu yo amahoza. Asa ifana kutuma kuti enda kwa magombe oti hembe ndakaparadza hembe kumba kwawo. Dzakasariri. Uyi patonoda kuzora mahoza. Kuti mahoza akudza ibuka uyizi. Kumba kwawo. Yakapedza base. Amupaoniri changa. Foul play wakatamba hii. Yellow card kana red card. Ndosaka nduti sekuru apa kana unana tete kana nani kana wana. Let's treat these issues. Ngatitore nyaya zviri serious. Ngatisaitonga nyaya yedambe. Tiri kudhira nechinhu chemunhu, chemufi, asisipo. Munhu amusakwanisi kutaura naye. Munhu amusakwanisi kunegotiate naye. Ticheza ndizi. Saka ndikuti nini pachiwanhu pedu, let's do zvatokwanisa kuita pachiwanhu. Kuti tibude nechi neanza. Oyo tikaramba tisina anza ka. Zvichaitika the next thing. Iwe ucharwara iwe. Ucharwara iwe. Warwara uchataurwa kuti hembe dzamai yako dziripi. Kuti uzodzoke kuna mawoyo chiri ndipe hembe dziya idzi. Mawoyo achati waonei. Ndakapisa. Kana ndakaisawo madhaka. Munozwa sekuri nyanduzwa. Kuti
muchasangana nezvamuchasangana nazvo zvese muchazvinenedzera kuhembe izvo zvisinei nehembe. Saka garai magadzisa kuti kana muchida hembe idzi kana dzazi dzakachena donate social welfare. Hatiambi ngekudoneta bashanga. Ndosaka ndati itai zvamunoita. Hatiambi ngekudoneta ngekuti hembe dzadini kana mbavha yapa munoita sei? Inosungwa. Inosungwa ka. Yobva yatonga. Ndosaka ndati zviri bheta kuti munditaurire vana mahoza handiti kuti nekugara kwamakaita nehembe dzedu handiti pakadaiwo tiri pei. It becomes easier kudhila nenyaya than kungoiriva iri open kuti kungoti ameno hazvibudi, ameno haibudi and haisolvi nyaya. Kana munoti mimi you are not happy nekuti mavana mauye makagara nehembe for a long time, name your price kuti hembe sekuti mudzose hembe idzi chingotiripai zvakati kuti makaita hembe zvakati. Tikadaro nyaya ita sei? Nyaya yapera. Uwe tisakadaro kangosiyata kuti chengeta hati hapana chasoro kuwa hapana. Yes. Yes. Vamukuru vakandiudza nyaya yavo, ndivo vakatondiudza pekutanga. Vakati mwana iwe pane hembe dziya dzandakadini dzatakatora musi uya. Ndakazoti musi uno ndiri mumba. Ndobva ndaona mukati mehembe dziya muno vanhu vanongouya nehembe wasikanawo dzakawanda dzavanopiwa kunaka vachiisa pai mumba umu. Saka ndine dzandakaona ndikati handi dzamainini here idzi. Teremazvo akati izvoni hamenu kuti ndezvemainini here. Ndobva wakati izvoni ndiri kuti iwewe uye udi utarise hembe kuti ndedzamai vako here. Titori kwamudeni. Ndobva ndakati baba ho zvikanzi ndapota serious issue ndauya. Ndobva ndaenda kumba kwangu. Ndobva ndachiudza vanhu tine family group. Vakati iwo ndoda kuenda kwabamukuru here. Kati bamukuru ndo vanodini vanouya nehembe. Ndikati ndobva ndatogara handinotomboti iserious sekura kwayo. Ndokazeta kumba kwandakarogwa akaenda kutenga kwabamukuru. Ndiye akasvika bauya zvikanzi mainini kwamucharini kotora bhegi. Ndatotora bhegi ndibamukuru zvikazi ndikati ndobva ndakava ndafanana tete mai hazvo. Ndikati tete imi bamukuru vambotaura here nyaya yechinyi hembe dzavari kuti kune hembe zvikazi vakataura maini asi nini ndakangoti mukoma zvazvo kukura hapana hembe chinyiba dzamainini idzi hembe ngedzechinyi ngedzekwaya basi. Ndikati zvikanzi ndikati handina nhamba dzabamukuru ndipewo nhamba dzabamukuru zvika ndiri kuharare mwana natete. Ndikati oraiti zvakanaka ndisendereyo nhamba dzabamukuru nditaure navo. Bamukuru tete havana kusendera ndo ndazotsvaka nhamba pandatofonera bamukuru ndatori rimwe zuva. Bamukuru nyaya nauye hembe dziya inini ndaita mudiki hembe endainadzo kupi kumba zvikaoraiti mwana iwo urura kuti pano kutorera 30 minutes here kubva pamba pako kuuya pamukuru. Ndati hembe dzinoda saka bamukuru wauya tati isusu wataura nyaya yehembe takatogara nehatazi yangu nabamukuru tiri vatatu. Vakabva vati tete bva vafona indinati ndotofonera tete zvamasiya bamukuru vachiuya tasvika takuda solution yekuti toita sei nehembe dzakamahoza kana kuti hembe hatitamiri handiti munotosvii nadzo. Baba vakati imimi hembe vana kwamudiba hamutambiri. Nyaya iripo ndeyekuti anaekusolution yekuti anotaura kuti hembe dzidzoitwa sei ndisekuru wedu wamagombe ndobva ndakati pandakaroorerwa nababa. Wakati ndo zvamunonotaura chero kupi kwamama kunoti sekuru magombe ndo vane decision because mwana ndewani ndewawo chero hembe dzagoriwa isusu takasumira sekuru magombe. Saka kana vakuti isusu ndamuzikoripo ndekuti sekuru magombe wari kuti ini ndakatogowa hembe ndakapedza. Pandakagowa hembe ndapedza hamunobvira mamunitaura kuti pane dzimwe hembe dzakaema. Tikati aiwa sekuru imistake because hembe dzazonoonekwawo imistake. Saka ndo pane nyaya yekuti tochidii mukati memhamuzoda hembe idzi andika. Saka munotoona mauye wodii nadzo
ini chandinoona iwo kana vasina dambudziko chete munhu mukadzi sematauro wakaita vanokwanisa kupfeka iyo haisi solution because avandovana mauya vasana mahosa saka you cannot tell them kuti pfekai hembe dzivakapa pfekai iko after 8 months all right is why what we can do katotopedza nguva we are wasting time because hamuna solution wesu tedu tichakuda kutonoti which is best for both of you kutonoti mangwana ikadzoka kwamuri mune makachengeteka mune imwewo solution and ndosaka ndikupai masaidzi ese kuti chinhu ichi chamuri kuita izvi kana kuchisina mhosva mangwana chokwanisa kubvukurira ifu hembe yakasonwa nasista mari mukoma mukunedzekana nei vafona sista mari kudawo mwana wako mukurukuti ndiwo akasonesa hembe idzodzo saka tekaudza kuti sazvinoti wakatorawo kuziva kuti hembe ndedzawo saka tetebva wandipi kuti mainini imi manetseka nei hembe haisi yenyu ndeyekwaya iridawo toenda kukwaya chero mukaona amaimemo muchanyerei dere iri dhamusvitsei kandai wasvitsiwi neni ndimakatora ingosvitsei kupimi kuchechi saka zviziva kuti dziri mbozi dzidzokewo kwemhoza apape kuti reche chingorechechiosvika right saka izvo zvatokwanisa kuita vanhu vaendese hembe muchechi wakataura kuti dziini kana dzisina dambudziko nawo right ini zvandikufunga since uniform iyo iri kuzi yakaitwa time yamai Mufute ndo pakasoneswa hembe dzisiri kudiwawo wana mauyo tora hembe idzodzo dzakasoneswa kudzechechi dzekwaya muendese kuchechi emuda dzenyu mutore dzenyu mosara nadzo dzisiri dzenyu isai kuchechi kana chechi yaramba tozotangira ipa because iyo zviri kuzi hembe dzakasonwa nguva yamai Mufute mazwa chimbodzosera hembe dzimwe dzacho kuchechi then imi mosara nedzenyu dzeprojekti torai dzeprojekti yenyu sarai nadzo dzimwe dzacho idzi dzoserai kupi chechi ndiyo ichazoona zvekuita nehembe kana chechi yacho iri kupisa yopisa kana chechi yati ichachengeta yochengeta kana chechi yamupabva matora kana chechi yaita zvayaita whatever because chechi haina chinoera unless because chinoitika nayo tiri vanhu pamwana vana mahoza makafamba mukataura kuti hembe dzashandika hamutauri hamungambotitaurika kuti makafamba hazviiti pamwe makafamba mukazaita sei dzashata handizvo saka izviti kuti for now hembe ngadzidzoke kuchisinzire yekwaya yechechi dzepamauyo ngadzisare dzekuimba kuparidza ngadzisare dzimwe dzacho ngadziende kupi kuchechi then chechi yozopa decision yehembe idzi zokuita sei nehembe idzi because kwaya haisi yekumba kwenyuka ndeyekuchechi ende mutemo wechechi wekuti kana munhu aenda dzinodzoka kusvika mauchinja kusvika maakuziva kuti maakuita sei for now chimboita izvo tozoona futi panext stage kana zvarapa tozotangira ipa hadi